ya tikukondinya nenyaya yedu ndakagumira pakuti vakazoswera neni handiti vachiti ndoda kumbona zonati muri kuitei hembe matengero rudzi lifestyle yachinja ka vaswera neni paya vaone vanhu vari kuchinjana memwana ndaiti ndikadai ndoti nekuseri vakati ha fodya chichi kuitika panapa. It was time for me to come clean. Ndikati ndikutengesa fodya so zvikanzonzati jere ndikati jere I'm willing to risk zvikanzi you have to stop ndikati akustopa kuchaiti because iri business riri kutofaya hazviiti zvikanzi count me out ijereri count me out mune zvinhu izvi ndikati no problem guys ndandongotengesa ndichimhanyisa ndichitengesa guys kukara mari kwakaoma ndichitengesa ndichimhanyisa but vachingonditsiura everyday vachingondoza everyday kuti kana muchiri kuonanya negame renyu riyaka musazati handakuudzai iya mari yawaibata yeRG icharegedzeka haicharegedzeke right mukuita imomo mukutengesa RG yandajerana nemaclients guys makaradhi ndo vasvuti chaivo vekunyanyisa chaiko mukaradhi auya akutondijaira paya akutonditi kwaiwo unongotengesa RG hauziti vanhu vanoda kutengeserwa zvimwe zvinhu zvinodarika ipapapa handi apa akuvhunza chii mazuva iwaya mazuva embanje yaitsviriridza zvoti SAU handika musaite zvandakaita ini ndikukudzai stori yangu aibego zvikanzi ndikati iri ndo riri ujere iri zvikanzi manje unofa nemari imimi kuZimbabwe kudzinotowanikwa ndikati dzekukurosesa bhodza kana asi atondipilanda kasidi mumaindi kuti umbanje dzinogona kudini dzinogona kutengwa mwoyo wangu hana yangu iri kurova pa mwoyo wangu uri kuda kuti ndodi zvikanzi munhu aitengesapo ndizvo zvaitotengesawo ndikati ndodini alright ndaenda kunoda fodya dzangu dziya fodya dzangu dziya handitika ndasvika muNigeria yaindodetsera fodya nana mujaira handiti ndasvika mubvunza kuti brother ko inonzi Zolo inonga kupi zvikanzi Zolo ndikati zvikanzi yekuoda zvikanzi I'm not so sure asi kune vanhu vekuva ndoona chidi vachishuta let me direct you kwavari ndokundidirecta kune vakomana vanosvita Zolo imbanje inonzi Zolo kuSouth Africa ko ndaenda pai ndabvunza ngati guys muri kutenga kupi hanimuona zvikanzi muri kuda kutenga ndikati ndoda kutenga ndapiwa contact guys ndasvika kumba ndambofunga nezvazvo ndikati ndisiri kufa ndikupi ndatora risk ndafonera ndikiri murungu ndikati ndikuda chichi but ndikudai kustoka hanimuona zvikanzi kudai kustoka zvikanzi right my sister patinostoka ini kustokesera handina asi munhu watinostoka kwaari anenge ane dzakawanda zvikanzi asi vakomana vanobva nazokupi kuMalawi apa nguva iyoyo guys mbopainzi kwai Malawi inodhakwa sisingaiti guys zvikanzi ndikati alright apa ndisi kuziya ka guys musati dzimwe nguva kana mari vasada ngoti zvimwe zvinhu zviitikika haumbosungwi ndapiwa ndaindiswa kune uya nohodhesa vakomana kuMalawi vakati mukudzida weniko zvino zvatina but tiri kudzoka nemusi weWednesday tosangana pakati ndavapa macontacts angu macontacts avo Wednesday vasvika vakomana vandifonera ndakamboita nguva guys ndichizeza kuinda singazongoti kusiri kufa ndikupinda inda zvikanzi saka muri ndasvika ndatenga 5 kg yangu zvikanzi saka mukudzokera budofu asina mbozviita kasikandizii ndatotora papa ndaisa mubhegi ndandakutondawo makombi zvikanzi sister nevakomana kombi nezvinhu izvi this time of the day dzanga dzakuma 11 I think mari nekungozvikanda mujeremika ndikati manje ndoita sei yayo imwe problem kai yatoyo imwe nhamo zvinhu apa vandibvundisira komai apa ndoita sei zvikanzi kana tsvagaiwei ndikati ndoita sei manje ndodini zvikanzi actually mungafunga kutanga madini mafunga kuya makusenseni kuti time dzamauya idzi asi kana totenga guys ndogodini ndikati alright mina ndite plan ndaenda kune muNigerian uya wehembe ngati shamwari ndine staff yangu iyi ndichengete zvikanzi kuda ndichengetesa patakainzaona kuti munhu akangoti uri kuzama kurarama handiti zvotoita chindipa ndise mukati mehembe dzangu but ndakasungwa ini ndinongoudza mapurisa kuti ndinhu zvako ndikati aumbosungwi ndoitora mangwana makusenzeni handiti ndobva nditi hakuna here train is much safer than kombi because makombi anita stop and search hakuna here train zvimatrain zvinoenda kumarukesheni kukwira ichocho ndikati train iriko but ndandamboishandisa zvikanzi go and research about the train ndadzokera papai ndasvika manje pfungwa dzangu dzakutoingira hembe ndiri kutengesa but hembe dzanga dzaakavhara up guys hembe dzanga dzaakavhara up dhiri chaizvo main dhiri riri kuitwa background ndo ranga ririko reRG iri hanimuona apa ndakuda kupinda mujere zvinosungisa manje zvikanzi
ndikati alright ndasvika uko ndandosvika unobvunza andika ndasvika ndanofeya bhuru wangu yamusikana ndamubvunza kuti iwe treni inofamba sei zvikanzi hande anditaridza ndaona ndadai matiketi waigona kutotenga tiketi ipapo anditengera taithingira 150 time yachona yekusvika mujoburg nekudzoka time table zvese ndapiwa ndakatenga tiketi rangu raisi treni yasimuka na 5 because inenge chaitakura kavanhu venhingikiri vaida kumabasa vaenda kujoburg kudhara zvitima ndozvo zvakatozara than makombi ndikanzi ufamba nechitima icho chikanati osakangani unobukira paanditaridza musikana yeye alright mangwana makusenseni andina iridhi rangu ndiri 1 guys andina kana baba kumba handisandavaudza ndaupgrader ungazvitaura ndaupgrader guys jere haritaugwe ndini uyu mangwana makusenseni kandi ndiri kumuka makuseni ndine order yasvika zvikanzi I don't want to get involved munhu zvakwezvi ndikati alright ndini uyu ndakanangako ndamhanya ndaenda kwake ndasvika ndatora staff yangu kuNigerian yayo hanimaona ndabereka zvikanzi nemuNigerian right my sister zvinhu izvi zvinonhuhwa izvi apa indi kutonzwa kuti inonhuhwa unofamba nayo sei ndikati manje ndoita sei apa handisi kuziya zvikanzi my sister ndaitokuitawo research nesuru unofa kutsvaga maperfume uchifamba uchitospraya perfume anditika guys ndakatora chivindi ndokubva ndariska sekutanga seana yangobika manhanga guys ndobva ndabereka kumusanaku saka ndakaenda yanga iri time yewinter ndakaenda nemazijaketi anemazibomba jaketi aipaitonhora kwaive nemabomba jaketi kudhara inzi mabomba jaketi saka ndakabva ndaisa mukati mebomba jaketi kumusana uku mukabheki ndobva ndabereka musana uku ndobva saka ndaive nespray ndaifamba nchispraya kuti chi ndikangodai nokuti dzeve nestrong resmell kuti zvino muchitima pachitima chinenge chakazara makamira munongotsikirana murimo ndaifamba nchispraya guys ndobva ndamanaja namumanyedzo ndasvika ndabudirira kusvika ndasvika paya handika ndatozisecha kuti zvinoita sei ndaiisa muchikoko chemechisa ndasora nitsvaga zvikoko zvemechisa mabhuru aya aindibatsira tichiunganidza zvikoko zvemechisa tichiisa mukoko zvemechisa zvikoko zvemechisa handika 10 rand chikoko chemechisa yanga iri mari yakawanda 10 rand panguva ya 10 rand chikoko chemechisa ndakambonetseka kuti amakastoma bhuru wangu kauyu nemukaradhi uyaka kanga andipa idea ndovangonouya nevanhu kuti real staff yaveko guys real staff kaya yavepo maimwana vanhu vari kuuya vachidini vachitenga manjidzi vachindainda ndodoita chigemu tunagwa nechigemu maimwana ndichifamba nacho everyday ndakabereka chibhegi changu neperfume ndichispraya everyday nembomba jaketi rangu guys ndakachovha life yatochinja baba havasi kuziva ungoti rg yaita vachingoti ifodya this is fake product unosungwa ndikati atozongozvionawo ipapo guys vanhu ava munoona unoita mhosva vaya kana ukabvira wangopinda munyaya dzemhosva idzi kaidzi kubuda kwazvirika waravira mari chekunonetsa ndosandinoona achisungwa achidzoka anodzokera kumadhiri wayo zvakaoma guys ndakachovha lifestyle yatochinja yatovepo paya pamba hatina kubva paya petoilet yedu yemapurasitiki hatina kubva tiripo asimba tv yangu yedumbu yatovepo dvd rangu mazuva kwave nemadvd rangu ratovepo kune vanhu vaita zvekubhena madvd ndokwataitenga madhiski tichiona life kudlawo kana totenga kafiriji kangu zvakufaya handika firiji hatichadli makumbo aya mabhonzo ekwaya nemakanda takutengawo real chicken real nyama tichidya paya guys life yakutofamba pandiri kudzoka next time ndobva ndachikudzai mabatigo andakazoitwa kusungwa kwandakazoita nepolisi mujoburg handi kwanhasi togumira pano tobatsana muchikamu chinotevera.